imi munozoziva kuti Wageza wakapiwa 5 million muchitadza kuziva kuti vari kupi. Munopenga here? Munofunga kuti munhu akapusa ndianiko? Vana veZimbabwe musanyebere. Vanzofarira kutaura vanhu zvinhu zvinoitika manje. Handidi kusiya vanhu vachivharwa nezvinhu zvisina nebasa rese zvema-content creators evarakashi anouya achiisa nyaya vakawanda vasingazvibuditse pachena, vachitaura sekunge vasina saidhi ravanotora, ivo vaine masaidhi avanotora. Asi isusu nekungwara manje tinozviona kuti tinongoona nemazwi anenge achitaurwa acho anobva atongotiratidza kuti kupiko uyu munhu murakashi. Tongotozviona ngoti uri murakashi nematauriro ako. Saka kana mukambotaura taura tinokusiyai tobva tauya panapa tobva tambokukumurai mabhachi toburitsa pachena tichifumura zvese zvemanyepo ese amunenge muchitaura muchiita basa rekuda kunyebera vanhu, kuda kudhaivheta vanhu. Munofunga kuti makangwara here varakashi? Ndinongotaura chete nyaya inongoopena maviews, vanhu vongozvionera chete kungoti zviri kubva kupi nekuenda kupi. Apapa unoona vanhu vachitanga kufamba vachitenderera nevamwe vanhu vakuru vari kuenda vachitaura nyaya dzakasiyana siyana vachibudikira budikira. Vamwe vari kutopinda mumainterviews vachinyatsokutora time vachitaura nyaya vachida kunyeba kuita kunge sezvinonzi havasi muZANU-PF. Nekuti munhu wese ane experience yekuziva kuti ndinotaura sei kuti ndiite kunge ndisiri munhu weZANU-PF, ndinotaura sei kuti ndiite kunge ndiri neutral. But manje haugoni kuhwandira vanhu vakangwara manje, tinokuonai. Nyaya iyi yaakungotaurwa ichinzi Vageza nhasi haizi nyaya yaVageza vega. Inyaya yakagarwa pasi neorganization inoinvolva mawar veterans akaona kufa nekuparara kwakanga kwakuita nyika kana kuti kuri kutoita nyika izvozvi. Handiti mazvinzwa. Tinana Mudhara Knox Chivero, tine vamwe vakasiyana. Handiti muri kupaona. Kunotori nemamwe maorganizations daumbokutaura zvako kuliendi achabudikira zvokuti organization haisi one. And ZANU-PF iri kuzviziva. Ine vanhu vayakadisrupta vakawandisa nevamwe vanhu vayakasunga vakawandisa. Kunotori nedzimwe nyaya dzisina kana kutozombobudikira dzakaitwa neZANU-PF ichirwisa vanhu vane maorganizations akawandisa ane nyaya imwe chete iyoyi yakafanana neyavageza. Handiti muri kuzvinzwa vana veZimbabwe? Ndoda kuti ndinyatsokutaura nemi muchizvinzwa, musanyeberwe nevanhu, muchityisidzirwa, mukuvhundutsirwa, muchinyeperwa nekuluziswa hope. Izvozvi kwane dzimwe nyaya dziri kunzi dzakaburitswa dzichinzi Vageza vakapiwa $5 million. Izvozvo zviri kuitwa nevarakashi vachida kutora mukana wekuti Vageza vakanyarara, nekuti chinhu chiri kunetsa ndechekuti Vageza havasati vataura. Saka varikuda kutsvaga nzira dzekuda kukurumidza kuti Vageza ngavabudikire. Saka vachazama nepavanogona, nekuti plani yekuda kusunga mukadzi wacho yakatadza kushanda. Plani yekuda kunyeba kuenda kunomiramira kumba nekuenda kumba kwaVageza yakatadza kushanda. Saka imwe plani manje yekuda kunyeba kuti Vageza vakapiwa mari 5 million naED yekuti vanyarare. Izvozvi muchatozonzwa zvakutonzi vakatonzi vatizi vabude munyika yeZimbabwe vasiyane nazvo. Izvozvo zviri kuitirwa kuti mese mumbotanga mamboluza hope, modzokera kumashure, motanga kupopota muchipandukira revolution. Kuitira kuti Vageza vari ikoko kwavanenge vakanyarara ikoko vatongotanga ngozozviona kutoti iri nzira yekuda kulusena ngirikini effort yaVageza, nekuti vanenge vakuti kunyarara kwandanga ndakaita inini ndanga ndakupandukira vanhu vakatondipandukira, saka vanhu havachanditevere.
Saka vanhu makutotanga kutoshandiswa ipapa nekuti vageza vakanyarara. Of which kunyarara kwakatoita vageza ndo kuri kutoita kuti zvinhu zvacho zvitofamba, nekuti munhu haangotaure maplans ake. Saka muda kuti vageza here vangouya vachingotaura maplans nezvi. Kune mamwe acho asingaite kutaura ekuti vanombotanga vaita, kana vaita vozokutaurirai kuti tapa stage yakati, kana vakaita vanotaura kuti tapa stage yakati, kwete vageza chete. Nekuti nyaya iyi chinhu chakatowandirwa, kune vanhu vakawanda vamwe vatori kunze kwenyika. Saka vanhu musanyeberwa. Ndikutozviona hangu toto vanhu matotanga kutonyeberwa, nditotanga kutoona macomment section emasocial medias ese vamwe vakutotanga kutopandukira. Makamboita seiko vana veZimbabwe? Chiko imimi seiko muine moyo isina kunyatsosimba imimi? Munozviziva here kuti vageza vari kudhila nevanhu vakawandisa vari kugarira pasi nyaya yavakapusha? Kune veintelligence zvamuri kuziva imimi, kune veSARS. Vanhu veSARS vanotodhiliwa navo nenzira dzavanotodhiliwa navo. Havadhiliwe navo nedzungu nekungopopota uchiwawata. Unodhila navo nemamwe masilent moves aunenge uchiita. Handiti mazvona. Imi muri kufunga kungoti kushamarira pasocial media ndo kunonzi kuplana zvinhu. Pasocial media panozoya pachishamararwa zvinhu zvinenge zvaplanwa. Haugoni kuplana uchingozhambatata panguva imwe chete kunge gurwe. Unofanirwa kuti umbotanga waplana. Kana wakuzotanga kuzozhambatata, unenge wakuzhambatata noisy inenge ine direction, inenge ine ma-outcomes. Ndo zvinoita organization yakarongeka. Nguva yekuita nenguva yekutaura inguva dzakasiyana. Ndo kunonzi kurongeka ikoko. Tiri kuanzwa mazinyaya ekuda kunyebwa. Hanzi chiendai pakatembenge patoita vamwe vanga vatonyeba ipapo. Hanzi signal yatovapo, motikari dzamuri kutoona idzo dzichifamba dzichitotendera dziri kutoreva kuti dziripo nekuda kuchengeta imimi. Saka vanhu pindai mumastreet. Ndiri kunyeba here kuti zvakanga zvakutotaurwa izvozvo? Ngauya kuti ndichitaura ndikati imi vanhu imi munonzwa vageza. Vageza havana kutombo musi wakapedzera kutaura vari papresa yavo, havana kana kumbotaura mazwi akapusa kudai so kuti mukazoona motikari dzakutenderera ibva imapinda mastreets. Saka vari kukupidza mastreets ndiya ndakazvitaura futi zvinhu izvozvo. Ndakatozvitaura in other words, but ndakatozvitaura zvakanga zvichipa view yekuti vanhu vagone kuona kutoti vakutanga kumisleadwa nevarakashi vakawandisa. Tiri kubatsirana navo kutaura zvekuoposa utungamiriri hwaMnangagwa. Varakashavo hazvina basa kuti muswere muchirwa navo muchiwadoma nemazita kuti iwe nhingi newe nhingi. Aiwa, ini ndinongotaura chete zviri kuitwa nevarakashi, ivo vachazviziva kuti tiri kubatwa. Wakomana musade kunyebera vanhu imimi. Musade kunyebera vanhu. Pamakatiitisa pakakwana nepamakaitisa vanhu pakakwana. Pamakaitisa vanhu tichinyarara tichiona nhema dzenyu dzamakanga muchiita pakakwana varakashi. Saka izvozvi pese pamunenge muchingobudikira chete, muchingoda kuisa zvinhu zvenyu zvisina kana nebasa rese pasocial media. Ndosaka ndakauya ndichitaura ndichiti imi varakashi ndiri kukudai, even ndiri one out hamundigone imimi. Hapana zvamunombonditi. Ndinokupedzerai pano pasocial media. Zvese zvamunenge muchitaura nezvamunenge muchinyangira vanhu ndinongovaudza kuti muri kunyeperwa. Musanyebere vanhu muchida kuisa vanhu mumastreets. Hamuzirimi imimi munoisa vanhu mumastreets. Imimi hamuzirimi munotaura vanhu kuti zvakuita kuti vanhu vapinde mumastreets. Nekuti ndoda kuti ndikudzei vana veZimbabwe, zvinogona kusasvika pachidanho chekuti vanhu muregedze kutopinda mastreets macho futi. Kupinda mastreets is not the only option ingoripo yekungoti vanhu vachatongopinda mastreets. Aiwa. Zvokupinda mastreets umu mukanyatsokuteerera vageza, ndoda kuti mudzokere mumanhirikini avo. Mukanyatsokuteerera vageza chechezvo, havana kumbotaura vachiti tichapinda mastreets kuti vaMnangagwa vabve pachigaro. Vakataura vachiti vaMnangagwa toda kumbotanga tanyatsokupedzerana nemi
kana tichinge taona kuti mimi hamusi kuda kuteerera, tichawana zvimwe zvinhu zvekukuitai kuti mubve ipapo kana kubvumidza vanhu kuti vaite sezvavakaita muna 2017. Tinogona kungozvita, ndozvakataurwa naVageza. Saka ko imimi vanhu muri kutanga kupushira vanhu muchivakandira mastriti, muri kuzviwana kupi? Apo manga maane nguva yakareba stereki muchizvita vanhu vari kuopoza utungamiriri hwenyika. Nhasi muri kuda kuryiska vanhu, the same people vamuri kuti ivavo muri kuda kuvabatsira. Hamunyari hoko ine Varakashi, vana veZimbabwe. Matowaiziva vanhu vandataura vakaita zvinhu izvozvi last week up. Handina kuda kubata nyaya yavo, ndandakavamirira kuti ndizonyatsovaudza nhasi. Saka nhasi ndiri kuvaudza kuti tiri kukubatai, uyai nerimwe triki futi. Ndinenge ndichingovhura marevelations ezvamuri kuita imimi. Handisi kutozombomira, ende inini ndichingonyarara mumwe anenge achisimudzira futi. Handi mazvinzwa, kune maorganizations akawandisa, mamwe acho akanga ari maopposition party, handiti, and they changed into private organizations. Vaona kuti kuva maopposition parties kuri kunetsa, handiti mazviona manje. There's too many ways to kill a cat. Saka zveopposition zvakatoonekwa kudhara izvi kuti zvekuopasa izvi hazvina kwazvazviri kubatsira, zviri kuraisa nekupondesa vanhu. Vakangwara ndokubva wachinja chinhu. Saka amaorganizations ari kuita zvinhu akanyarara, vamwe vacho vari kubudikira. Izvozvi kune Geza revolution, kunotori neimwe futi. I think makainzwa, handi muri kuzvinzwa. Iri kutotaura kuti tiri kutotsigira zviri kuitwa naAgeza, nekuti zviri kuitwa naAgeza ndo zvatakangobvira kare tichingoita. Yaive iri opposition iyoyo, handi mazviona. Saka imimi vanhu musade kuuya netumaplans twenyu kusina basa, muchida kunyebedzera kunge sezvinonzi muri kutuka vamunangagwa imimi, muchifurira vanhu kuti vaende kunopinda mastreets kuti vasungwe, muchinyebera vanhu kuti signal yavapo, ipo pasina signal iripo. Hamunyare. Nhasi muri kunyeba futi muchitaura nezvenyaya yema5 million. Maawana kupi? Imi munozoziva kuti Wageza wakapiwa 5 million, muchitadza kuziva kuti vari kupi. Munopenga here? Munofunga kuti munhu akapusa ndianiko? Vana veZimbabwe musanyeberwe, musanyeberwe nemunhu asiri kutaura kuti ndabva kuna Ageza. Musanyeberwe nemunhu wamusina kumboona akagara papuresa naVageza achibudikira achitaura pamainterviews. Musanyeberwe, mazvinzwa. Musatombonyeberwa zvenyu. Zvese zviri kutaurika musocial media zvakatosiyana nezviri kuitika. Zvekunzi vakatiza yeye vari muZimbabwe, nhasi pari kunzi yeye vakasimudzwa vakaenda kumba kwaChiwenga. Siyanai nazvo. Imimi mirirai pamakapedzisira kutaura naVageza, nekuti remember that muri kudhila nevanhu vari kutorwisa, vari kutoita fight back pane zvamuri kuita imimi pamovement yamuri kutoita imimi. Asi vari kumberi kwenyu, ana Comrade Geza, ana Comrade Bombshell, ndo vari kuziva, ndo vari paground, vari kuona matambirwo ari kuitwa mutambo wacho nevanhu ivavo vamuri kurwisana navo. That's why vachiti kana vakaona kuti apa hapaiti, vanonyarara, vari kuseva nekutyira kubayiwa nekuparadzwa kwevanhu, nekuti Wageza remember that kuti vakabuda vachichema nenyaya yekuurayiwa kwevanhu, macivilians, kusvikira kumagovernment officials including magenerals emuarmy. Handi muri kuzvinzwa. Saka kunyarara kwavo vari kuziva kuti ndikaramba ndakaita press on, ndisati ndatarisa kuti tsoro iyi yandamuvha iyi, ivo vachamuvha ipi yacho, ndinokuwadzirwa vanhu. Zvikazopedzera zvakuzonzi aiwa no, Geza revolution yakazosiya vanhu vadi vakuwadzwa kana kuti vanhu vaurayiwa. Handi muri kuzviona. That's why muri kuona Vageza vakapusha, pavakapusha ndobva vamira, vachiita kunge vakamira, ivo vachifamba, vari kutofamba, pane zviri kuitika. Izvozvi mukanyeberwa muchatozonzwa zvakutonzi vakatobatwa vakatourayiwa Vageza. Muchinyeberwa zvenyu, muchatonzwa zvakutonzi vabatwa vaurayiwa vapiswa, muchinyeberwa. Imi musapusiswa nevanhu vari kutaura kuti Geza Geza. Kana muchida kuona kuti muri kunyeberwa, vanhu vari kutaura zita remunhu wani kuti Geza, zita ndere revolution. Rotori negroup, revolutionary group yakatofomwa
ine vanhu vari within the country nevari kunze, mazvinzwa. Asi zvi zvakuita kunge sezvinonzi geza geza chete, geza geza. Musanyeberwe mani, musanyeberwe. Nguva yenyu iri kuuya zvakanaka zvekuti hamufanirwi kuti mutambudzwe pakuzoita zvamunenge makuita, kana kuti pamunenge mapiwa signal yacho, kana iri signal ichazobuda kunzi aiwa takuda kuti vanhu muintervene. Ndoda kutaura chokwadi, zviri kuitwa kuti munge imimi muri safe. Ndosaka muri kuona kunyarara kwese kuri kuita kunge vageza vakaita chichi, ava vakutotanga kutotora maadvantages, vakutanga kukanyebera. Hei vakapiwa 5 million, hei mukadzi wavo azoshungurudzwa, azorohwa, azoti musade kunyeba, musade kunyeba, siyanai nekunyeba. Ndo zvandanga achida kungoti ndingotaura ipapa chete, zvisati zvaenda kure. Saka dzokai neimwe strategy, asi tatokufumurai ende matozviziva zvese nemazita enyu, nezvamakanga muchiita, nezvamama kuda kuitisa vanhu last week, zvese matozviziva. Zvamama muchida kuitisa vanhu nezuro Sunday munozviziva imini, nezvamakataura vanhu last week muchitaura kuti hanzi motikari idzo dziripo nekuda kuprotecta imimi vanhu, saka pinda imwe. Munotozviziva ende matozviziva vanhu vacho kuti ndimi anani. Wakambotarisana navageza, unovaziva vageza, wakambosangana naageza here? Unotanga kutaura ndiri pamwe chete naageza, vazodai so nachiwenga, vazoti nachiwenga. Makambonzwa vachiwenga vachitaura nezvavageza? Imimi pamuchazotanga kuzoona vachiwenga vakagara naageza vachitaura nyaya, muchatangira ipapo. Vanhu musaitiswe zvinhu zvemakuhwa zvamusina kuona. Imimi paine zvamakaona. Imi zvamakaona ndezvekuona vageza vari papresa vachisenda message yavo kuna Mnangagwa pamberi pevanhu, vakamiririra vanhu kubudikira paya pasocial media paya wachiita presa yaya. Kwakuri kuda kubudikira pane vanhu kuti vanhu tiri kumiririra vanhu. Handiti mazvinzwa? Yanga iri nyaya yekuda kuratidza kumirira kwavari kuita vanhu. Ndosaka vakati no, vanhu vanofanirwa kuti vazvione kuti taakufamba nenzira ipi, kana kuti taakutora matanho api tichivamiririra. Nekuti vanhu vese vaingopopota, vanhu vaitombopopota, inga vanhu maipopota, vanhu vese vaikomplaina, neni taitokomplaina nichiti ko mawo veterans ari kupiko tichitwa so. Hakutanga kubudikira muchinyepedzera kunge makuakrasha muchivatuka. Hamuzirimi here vamwe vaitokomplaina vachitoti ko mawo veterans acho akarwira nyika ari kuite, mawo veterans acho akarwira nyika akubudikira achida kuti aedze kuda kugadzisa zvinhu zvezve makuapandukira. Varida kupiwa mari. Makaita seiko naimi? Ndimi here imimi muruda kuti nyika igadziriswe, kana kuti ndimi watumwa wevanhu vari kuuraya nyika? Ndinoda kuti ndikubvunzei. Munhu usati watanga kubudikira uchisenda maaudios ako, chimbotanga wanyatsogara pasi wombonyatsokuteerera, uchinyatsokuronga, uchinyatsokufunga kuti zvandoda kutaura izvi zvine direction ipi, zvine mafurutsu api azvichabudisa. Kwete kungopopota nekuda kwemafeelings. Unopedzera watozoita zvinhu zvekuti otherwise unozopedzera kutoonekwa uchitorwa neimwe nzira yausiri, nekuti unenge wataura zvinhu zvinenge zvichipandukira chinangwa chauri kuda iwewe, uchitokrasha zvauri kuda kuti zviitike iwewe. Rurimi inyoka varume. Mashoko amunotaura ayo kaya anokumukira yaya, they will turn back on you. Akazopedzera atokukanganisirai zvinhu zvamanga muchida kugadzira, muchifunga mukugadzira imi muchidestroya. Saka we need to be very much careful pakutaura apapa, especially mukubatwa nemafeelings. Chimbotanga watora mafemo so, take your breath, munhu nyatsanga wambofema so, wambonyatsa kufema, womboprocessa, wozobudikira pasocial media uchitaura kuti zvionekere kuti une chauri kuda kuvaka, kana kuti une agenda yako yauri kuedza kuda kupusha, uri kuexpressa ningirikini yako, maviews ako, kuti agone kubudikira aine chimiro, aine direction, kwete kungopepereka kuti ukaenda uku unoenda uku. Chii chakadaro ichocho? Vakandire zvako audio client vana veZimbabwe vagone kuenda kunovhurika zvavo maziso, nekuti ndiri kutoona kuti vakutonyangirwa nevanhu vachida kuitiswa ipapapa. Zvekubatwa kwaageza hazvisiri izvo.
zvinomisa movement iri kuitwa. And gurupu raageza riyari harisiro rega riri muchinhu ichi chekuda kubvisa utongi hwaMnangagwa. Handi mazvinzwa. VaMnangagwa vakatongobva, vanhu vari kutoziva zvavachatoita, kuti pari kutanga kugadzirwa matongerwo emunyika ekuti munhu kuti azoti inini ndiri president weZimbabwe kana kunzi tada kusarudza iwo kuti uve mutungamiriri weZimbabwe, munhu anotanga afunga ka3 ka4, nekuti this time chigaro ichi hachisi kuzova nyore kuchigara. Ukangotanga kungoita tunhu twako chete, within 2 to 3 days kana some minutes or hours or seconds, vanhu vanenge vakutotanga kutokunaya, nekuti simba ndo riri kuda kudzoserwa kuvanhu. Handiti muri kuzvinzwa? Saka zvekuzofarira zvezve kana kumhanyira kundoda kuita mutungamiriri weZimbabwe, mukaona Mnangagwa vakabva ndine urombo chaizvo nevanhu vari kuda kumhanyira pachigaro ichocho, nekuti hamusi kuzochigara zvinokunakidzai, nekuti vanhu havachada zvekujairirwa nevanhu vavanoisa pamberi vachiti vatungamiriri. Saka parida kubviswa icho chinyaya ichochi chekuti munhu akaiswa muutungamiriri obva atonzi ndiye ane masimba pamusoro pevanhu vese. Saka izvozvo manje imimi mese ndoda kukutaurai mese muri kuda kuzotungamirira nyika iyo, handina basa kuti ndiachiwenga kana kuti ndiani. Pacharwadza chigaro chichaita mazino ekukurumai icho, nekuti simba rakudzorerwa kuvanhu. Remember that Wageza wakati musatambe nesimba revanhu, vachiudza Mnangagwa chaiwo. Saka simba revanhu ndo rakudzoka mukontrol yenyika yese. Ndatopedza kutotaura zvananga ndichida kuti nditaure ipapa, asi musanyeberwe vana veZimbabwe. Ndangobhekana chete nekunyeberwa kwamava kutotanga kutoitwa ipapa. Varakashi vesavo vari kunyeba chida kukuitisai. Even kana mudhara nokusi chivero chaiwo havana kumbobvira vakambobudikira vachitaura nyaya dzekuti pindai mumastreet, asi vanhu manga makutokandwa mumastreet muchinzi endai munotera matenga ari kufambayo nekuti ari kuprotectai. Nhasi pari kunzi yeye Vageza vapiwa 5 million, ndosaka muchiona vakanyarara. Chii chakadaro ichocho? Hamunyare. Mumwe akabudikira achitoti signal yakatoitwa but vanhu hamuna kuiona. Imwe vanhu regedzai kuita zvamuri kuita izvozvo imi. Kusvika riiniko imimi muchida kuti vanhu vatambudzike munyika mavo? Makatumwa naniko imimi? Vanhu vanganiko vakaiswa naSatani muZimbabwe?